Yeah, makaura. Maizvona nenge makangwara sterekika. Zvadiwa jecha kwanobumbiro nyowani romutemo. Hagore rinondaona ndaita wakadzikana 5 chaiwo varume. Mukwane baba mimi manzwaka. Hakuna mutemo wakadaro andinoda kunzwa pamba panapa. That's bullshit. Ende inini ndotoda kuona zvakanyorwa zvacho ndonzwisisa ndega. Paribe chonombozwisisa ba. Izvo ndikutokunyepa izvozvo ndizvozvo. Bumbiro nyowani rati kwaiwa rume takubvumidziwa kuita masmall house. Ende kwai kana paribe marriage certificate zvakafanana nokuti paribe muchatoba. Izvo ndozvandanzwa izvozvo. Iri kupi constitution yacho ndoda kuiverenga ndega. MaZimbabwe ndimunegatsika ke kuwedzera tusauti pazvino. Aye, kuda bumbiro ro kutodiniko. Unogona kuverenga chereweyo. Ndireke zvangu ini. Manje kana ndisina kuriona hakuna kwauri kubuda uchienda wanzwa. Wakuda kakutotanga kunofura fura kunze uko. Isusu tisiwe kunziswera mumba. Munhu unototadza nyangwe kuita mahipsi chaiko nekushushwa. Manje hapana kwauri kuenda. Aye, wakandivharira donongo kupunzumura bakani. Ndozvidaba zvokutiwa umazvo. Mutemo wacho ndazwa kuti tunenge rutoti mukadzi akaita izvosingade bapunzumura usungwe. Kubva ndirove zvako bhoza hapana kwauri kubuda uchienda. Kana. Iwe ndati hapana kwauri kuenda wanzwa ka. Ei, odo mumba umo, vuraido. Imheremere yangu ndiri kunzwa mumba umo. Kwakanaka here? Munhu yakundiramidza kubuda pamusuo baba makawe. Kasika kupinda mudibate nsanda gumbu kaba. Iwe ndati hapana kwauri kuenda wanzwa ka. Iwe, ndireke ndiende zvangu ini. Pana jacho mumwe chere. Ai. Ei, imama imi, tivuraido apa mungati bhurirwa apa. Ya, saka taronya intinzwe. Mukumbopikisa nemba muno. Ameno yeyu. Ari kuti anzikwa nemutemo munyowano yekuti munhu anoita vakadzi wobo. Saka ndangoti kuti zvisanetseka. Kwese kwaachaenda kubva nhasi takuenda tese. Ndatuka here nini? Kana ndatuka nditi sorry. Ayo mudhara mani iwe unakwana nditika. Bumbiroka asi kumbotora izvozvo zvowanzwaka. Endeka munapota muchitidza chirungu mapfanhe muri madofo stereng. Ukonaka kune vanodanzi civil marriage. Iye ndiyo manejo maizi marriage maibata. Hakuna kuti munhu zve wechitata achabvumirwa kuva ipapo. So which means kuti amai mimika hamubvumirwi futi kuita boyfriend. Same nemubaba hamubvumirwi futi kuita chi mumukadzi wechitu. Ehe, ndo yedu nababa oshomoleka iyoyo. Ambuye mi, musandiitire dzungu handitika. Mukona kuti chi ziyese kai yandaka ndakaita kai. Ndaitofambira nyaya idzodzo dzomebata. So now takuenda pane chitu iniyo inonzi chi customary law union. Iyo makastoma ndo ipi manje. Murikuona kuti chika, wechitirika ndiye kanonzi unregistered customary law union. Uyika ndowe barika manje. Endeka munotogara masanirana pasi kuti chi murume achazoita chi vamwe vakadzi vakati o. Ukuiona sei amai oshomori inenge yakanaka fani. Nonsense wanzwa. Endererai baba kurunga ida kunzwa yasara yacho kuti mingani. Hasati apera i5. So kana nau kwasara 2. Yechi4 ndiwe inoti chi civil partnership iyo ndiwo relationship ika iri pakati pemurume nemukadzi vanenge vasina kubvisirana kana cent. Iyaya vanoti pachirungu cohabiting. Asi pachishona inenge chirova tichi kuchaya mapoto. Then manje pane iyi manje munhu wese chi anenge achiita chi kuita kubvumirwa zvaanoda kuita. Mukadzi anobvumirwa kuita chikomba, murume anobvumirwa kuita girlfriend. So iyi kai ndiyo inonzi ngoro yebenzi inomira nekuhakira. Aiwawo zvokupenga izvo. Ukuzvibwepi zvimutemo zvakozvi. Nyongono yako iyi makamwa anenge ogawe. Kasika kubuda munomu. Hapana izvozvo. Siya vataure yese. Zvanga zvichinaka kazviri kwashuga. Ezvinezvi zvako asauti makuti zvakuvava. Uyu ndaufarira manje uyu. Unoendana nesituation yepamba panapa. Iwe baba oshomane unozviziva kuti kumba kweda hauna kana nhiyo zvayo yaukaendesa. Verengai wasara wacho. Amwanaka, imboni pewo mvura yekumwa. But sei mune utsinyo hwakadaiso. Kuita kundisiya tichitaura chirungu zve more than 5 minutes. Musina kana kumboni pewo mvura yekumwa. Ndakurova pasi gara henyu kusaziva kwenyu matofu evanhu. Haikona kubhodoka baiwe. Ite zvaunga wakirema zvapera cheta. Ukuti hatikuziwe bachere. Kana, handingasweriso ndichitaura chirungu panapa nyini. Kunge pane munhu wandatadzira. Sarai mega maodo evanhu.